boys, how are you? As mukena kunoja kupi futi nasi. Ngero chikafu ya tidle das. Asungula kureki. Mwenda video kula. Rachoti Zwitza, how are you? Major Majoni, how are you? Lokadia, how are you? As Bukuno Gagu. Ashawot Mebes, Morise Muchadei, Oliver Chikepe, how are you? Deborah Waiti, how are you? Patricia Nyambo, Mamka say, Marara say, Major Majoni. Juliet Ngandu, how are you? Tumebiwa bandu ADC ai tumebi ndiwe fuduka huyu ai wasaka mkandona ndiri mota ndakuda kunojika mazano turi kufamba ndiri mota kana handisikuburuka anzi hello SIS MELLY. Hi babes. Mazano ndiri kufamba ndiri mumota zvangu kondotyei ndotongoitawo vekera hivi ndiri mumota chingochinja ndindodi. No, we choose peace. Yes. Morning. Murisei madaris. Murisei kudzimba kwenyuku. Haisitiri wadiso. Wangu mukazvangu ndakagara mumota zvangu ndichingodhiraivhiwa. Unohwasei kungodhiraivhiwa zvako. SIS MELLY, hamumboshuvi here kuita sezvandiri ndakagara zvangu daiso. Ndakagara zvangu. Nanosati ndikaenda kuchobeka chijana yodhiraivha ndakagara akabatsirwa mwana ndikamana kazhinji hai aibonditrafevha iyi. Ndakagara chidhiraivha fana vana vangu havaru. Biula madzamiri hesi ndakumhoresa. Maiti kwa mafeva. Chaiko. Yakuti ndikasvakunzi ndipe mota. Hanzi mukuendepi ashaona SIS MELLY muri kuendepi. Hanzi washaona uri kuendepi. Aiwa, we want peace. As we don't want peace, we want problems. We want peace. But maybe I use SIS MELLY's bodyguard. No, SIS MELLY, this is Wangwa. Hey, the bodyguard. The bodyguard. The wrong drive. So SIS MELLY ndio watori bodyguard wangu. I'm one wrong driver. Ndakagara every time. Imagine. Unozviona wose. Era nikaduwe. Warara sei. Tione face ya SIS MELLY na. Vakumana ndikudhiraivha mwana. Vada kumhoroswa imbowa mhorosa iwo SIS MELLY. Hello guys, what do you say? What do you say guys? What do you say? Avasinotaura nemi vari kupoza. Hanzi ndiri panyanga taurai neni. Hanzi atamboyo. Maiona face ndakuratidzai. Simba rashe chirara. Aiwa, ndangoti yaiti tandare inini yangu inoitwa Sunday with the maybe. Nasi ngotaura nyaya dzekutandara dzikungonakidza tichingovhunzana zvingori nevibe. So zvedu zviya zvinoitwa paSunday. Hanzi SIS MELLY and maybe zvakamira sei muri kuya Joburg here guys? Muda kutengera chekula? Tiuye unotengera chikafu here. Toda fulo. Unotengera fulo here. Bela jia, tipe location tilendeko. Toya kutotenesa tikauya ikoko. Atiti izvozvo ispan. Ngatiti zvanzaiwa tikuda nyaya dzemaititi. Atiti izvozvo ispan. Takatozama nezuro zvakaramba tiso tikoko. Takazama Oscar nezuro zvikaramba saka andeile simufoni. Ari kufonera. Yeah. Kaspari. But tikudriver kamanje anonoti tikudriver because
anzonozora mafuta sisi yes ndo andinozora yawo munotaura nawo ndakakuudzai vanhu munoenda kuinbox vanokuitirai munongondoda mafuta anozora na tumepi ndo andinozora vanokubai mukakuziva mira ndikudzai zvinoitika panyaya yemafuta izvi maskin differs maskin anosiyana mafuta yawo anozogona tumepika iwe unogona kutomatora ukatoita wesi kunakaonanga tumepi kana kuti akatokuramba maskin edu afanani saka musa kazhinji kachona mira ndikubatsire kana kuchitenga mafuta andichika endai neskin type yenyu udzai munhu anokutengesera mafuta skin type yako iwewe kuti azive skin type yako ukangotenga mafuta usingazive skin type yako andiona anogona kutokuramba iwewe asi kuno mumwe munhu achiita makeke chaiwo anoona saka maskin atombobva akafanana kana akasiyana saka kana uchienda kutenga mafuta tanga udza munhu skin type yako ndine hachi skin ndine sensitive skin kana kuti skin yako ini itori yakaomarara inzwere mafuta kana tichi kana anotengesa mafuta ndokupa anokutira mafuta akaita sei ndime ndine skin yako anotoziva musangotedzera kuti anozogona tumepi saka ndoda kutenga iwa anozogona tumepi anogona kubvuma sterek kana kuramba ini ndine mafuta akawanda ndotengesera vanhu asi pachezvangu cheko anondiramba akatesitwa namwe asikana vari pana moli because ndine vanhu vangu vandotesisa mafuta kana ndikaita mamwe mafuta like ndikandotesita mamwe ndopa vamwe pana ndoshandisa mamwe andoisa kana kojic acid kana chi ini ndosara itondibvumi ndakutozivaiko zvinhu ndogona kupa vasikana vari pana moli avo oshandisa zvikaita skin dzavo mukadziona munoramba but ini ndakaishandisa munoseka ivo munoti nai munondituka nayo ani mazvinzi hanzi ndaine skin type yako ungovaratidza kuti skin yangu ungotaura type yako problem ajengosadozi skin type yako usingazioteka sei problem pomwe ningetoripo hanzi wotaura kuti inini skin yangu wokugadzirira wokusotera wawana mafuta ako aunodi anoenderana neganda rako vanondituka hanzi vhara mazino ndadiwo zvangu monditukireiwo zvangu amai najeo muri sei hanzi shamwari yasisiMelly tumepi ndi shamwari yavo zvisikaiti haisi shamwari yangu iwe mai najeo haisi shamwari yangu tumepi mwana wangu sezvauri iwewe mai najeo ndiri mufana wenyu mese muri vafana aiwa mungaiti mwana mese muri vafana magogo aiwa tichiti mwana wangu ndikureva mwana kuti muri vana vangu ndiwana not like kuti ndikakuzvara imagine adc uri right here sirega timbowayawaya zvedu tichidzikwira mota tichichinjanisa nai blessing zvikwete ko ndaikuita sei ko mazino angu da kuti ndimavharirei shuwa asemesa ane tsvina here mazino iyaya ndakuitei kusendiseni kwakadai imagine nai blessing zvikwete ndakutadzirei zvandakangoti ngawani ndiri retired hashawo bhishu manyama asi ndakutorera murume chii chakadaro kuseniseni ndaidii zvangu asi chii nhai makuseniseni akadai nhai veduwe so guys madya here ndorani kuseniseni kunoko ndorani madya kune chando chinokonzera mhepo ichi tikamboti taura itodzoka kuno zvinobhowa inowanikwa kukondorani inowanikwa kuvanhu yakaisana pamini papeji rema post imba yayo ida kuputsikira chisurika vanhu vaisura imba yangu ida kupusika saka vanhu ngavadhendurani kuseni kunoku uchimuka wobva wagarira zvako maaizi wapedza ipapo wobika poriji yako wozadza ndorani imomo wodya woswera wakangoti rukutu zvako ndorani inopedza chisuri guys ani mazvo aiwa tiri kutandara hanzi nyaya yei tidzifambire tiri kutandara hanzi ndorani inondisumudzira nyon'o hapana chimwe here chiko handi kune ndorani kubva kwaita inonzi chiko mushonga uya samusi wosisimeni guchu yemushonga wakawanda futi iwoyo kana ndorani ichikusumudzira nyon'o unombotiraya futi guchu futi rinoita futi guchu rinoitwa nevanhu vane siki but
ririko futi rinokafa rakangofanana nendora ndezvekuti rinobata muzvirwere zvakawanda wanda ani maona zvemuviri kwete siki yoga hanzi makuru kwarega nditodya ndorani idyai ndorani ko nekuti aita sei anotoita munhu mukuru hapana asingaiti so munhu mukuru anozura kwanditi naiwe kusura it is another way of breathing kufema nditi indemwe nzira yekufema saka munhu anongorega kusura sei it's another way of breathing inzira imwe yekufema zvenaiwe pasi vabereki vako havafemi havasuri vandosura munoningirira munotora ndora rimodya kana kutsvaga inonzi chii futi indoita ndichikuudzai ndove nzou moisa pamarasha vanozvifarira izvozvo motora ndove nzou moisa pamarasha motanyanga makumbo makazenga haisi yemusuwo here ndeyona kuda kuzvarama aiwa yemasuwo kana nechibereko vanonzwa chibereko handi zvakangofanana iyo ndorani yacho inongorapa chibereko chacho hazvina kufanana here naisisiperi ndorani hairapa chibereko inoivhara futi kakuti mhepo mhepo kana iyoyo ndove inoburitsa mhepo ndorani kana ndove nzou inoburitsa futi mhepo inogadzira futi kuchibereko ani maona inogadzira futi kuti chibereko chinogadzira inogadzira ani maona so animoziva kuti chimwe chibereko futi kukonzera kungoti bhu chibereko chimwe chechisiri right chimwe chibereko chechisiri right but kusura kune ine chibereko tumepe nemadzako mapaipi ekusura nemapaipi echibereko zvakatosiyana chimwe chibereko chechisiri right kwainikusura zvine nechibereko zvinotokonzera ikoko SIS-MELLY ani munoona chando chichingopinda ani moziva kuti chando iko zvinokuri kutonhora chando chechingopinda muchibereko chando chibereko chinorwadza chete zvobva zvasangana futi nemhepo iyaka yekuchinorwadza saka zvinodawo futi kutogadzirwa kuti usanganisirwa kana iyo ndorani yacho SIS-MELLY zvakangofanana zvinhu wani hanzi mati muri bhiri hanzi aiwa munhu ngasure aiwa munhu ngadye ndorani aiwa munhu ngadye ndorani pane zvimwewo zvimwewo pane zvimwewo zviri nomawo kwete kungoti bhubhubhubhu zvimwe zvaunongozoonawo kuti izvi hazvisiri nomawo izvi hani maona so ukapota uchidyawo ndorani hanzi tumepi naeni hanzi tumepi nyaya dzakuda SIS-MELLY apa vanobva vamirira mudhuze metogeti ndochicha kugarira mudhuze network iri kupota ichitiza patogeti saka network hanzi tasangana nambuya nyamukuta nhasi zvedu pano varikuirova vari vega vasi kuda umwe wechitu handimi vanhu ndine muchidhiraivha mazimota enyaya yemazimota SIS-MELLY muri moga memusingachiriki kuye ndenichiza music amana ndeunoshamisika kuti haufa KGS akakudza zita rangu akakuparira pano vanzi hesi kungondiona ngoti hesi privilege hesi uri sei nditi raitini mbuya nyamukuta ndisi mbuya nyamukuta ndiri kupota ndichikuudzaiwo so zvedu tise vanhu vari kuenda kunodla zvavo kujobheki tikunonozvidlira kutobatazvijekera muri kunodlei kujobheki imo tongonoona zvinoitika kuti nhasi todla chiiko nhasi todya kurenga nhasi todya kurenga kumbombera amanje tisikuita kakusaendere kurenga kuita kusendera mazano ndikunda kuchirungu hanzi kususpension yatopera mamukasei madharisi suspension ndakapiwa suspension ndakaiona naisekaniseni vaijoka hanzi vaijoka ndendatopiwa tikuenda kunotasa mablankets ekustoka kana newe ndokufarira zvisingaiti tunotasa zvinhu zvokustoka saka tichaenda nekurengi tinotasa zvinhu zvokustoka mablankets ekustoka mabhusu machichi zvatukunotarisa ani mahaudziwa hanzi tinotarisa zvinhu zvekustoka hani makati tumebisiya chibasa chako chehashawechi so tikungonoita window checking zvedu tichiona nekuhodha tobva tazadza bhuti yedu
totora zvinokwanisika zvisingaiti tosiye zvandinotengesa ndoda kuti first customer yangu mumbondisapotawo nemari hombe chaiye ndichikuratidza zvandiri kunoti handika guys kodofo renyika ari kupi mbinga yangu ari kupi kodofo renyika koimbomutegaiwo kambinga yangu iuye panapa aisi kubatikira mazuva ano mbinga yangu hanzi fesi kutoonekwa dhimembi kuti wakutofenda nenzara iko zvino here makuseni ndabva ndambomwakatika time pane ndofenda nenzara munongondiona ndendanyarara hanzi we miss the eating challenge SIS MELLY ichitanga ma-eating challenge chokwadi papo riraitaureve pasi problem yekuti ichingodliwa saka ikonotoda kumbotsvaga ndikondachadli ndakungotindorekota hangu koza zvibetseri nechikondliwa mara chinenge chikotogwa nevamwe saka zvishandi ndinanditsvage munhu anondimirirawo anogona kudla ya ayatsogudla tione nokuti hazvibetseri mara chinenge chotogwa nemunhu wani saka zvishandi okay it's coming back the eating challenge ndandimbotsvaga munhu wangu chaichai anonyatsogudla adlira tumebwi because ndogananga zvikwanisi ndechikodliwa hanzi tumebwi zvemadomasi nevheji zvose ndezvechiwa here handezveshamwari yanguwo zvandakangotorawo pamusika ndandakagarawo zvangu pamusika ipapo ndakatora zvemadomasi nemavheji ndikati ndobhizinesi rangu nderera ndakupapeji pangu kwai ndezveshiwa here tumebwi basa reshamwari yangu riyani yandobva ndangotorawo zvangu ndakagara ndiri pamusika ikoko hanzi mufonere utaure wabva live ndofore nyika hatina nhamba yake so hatitomboziva kuti tomubata sei asi nhamba yake ndinenge ndinayo but ndizeti ndiani noti handina kuti anenge anotoya achitaura neni kuwhatsapp but ndizeti ndiani manje ndakauya negositi hatichazivi hatisi kuti ndiani mwana here ndinavo matwins t ngositaka takadaro hanzi ndodya ndakakumirira SIS MELLY naeni pachitsi hanzi ndoyanokumirirapachidzi ndovaziva vanhu vako vese nemasenema avanda kutovaziva otoendatorasina kuona otovaziva hanzi haufa mwana uya aida kuenda kuZimbabwe SIS MELLY mwana uya akatenga foni wakazokubata akandibata akatenga foni saka aripo lenadi wava nefoni yake manje tichazomufonera tiri tesi tichazomufonera mumuona ndinawo vana matwins mukomana nemusikana ighosti dofo renyika so hatizi kuziva kuti tomubatawo papi achangouyawo gachabudikira semunhu akangoda kuita ega ake achabudikira sa hatimbomukavi toziva kuti anobudikira hanzi namaikiti murasta SIS MELLY ndokumirira ini ndobva ndachallenge zvanga zvichiita maikiti murasta zvaiita nadia but kwauri kwacho kure arujobeki manje nadia wacho iwe ndiwe wandomboda chaiyo ndonyazodya zvekuti uchaudza vanhu kuti hai musajairira oda musoni ngori mujobeki iwewe ndina tumebva oda mujobeki ndobva ndanyatsokutengerai mazifuti ndonyatsoti ndoti chirovai hanzi please enderai dofo kumessenger koko kuningirikini kune kughosti ikoko akaisigwa message handi ukaisa message wakariona here akaunti akanzi dofo renyika ndakaiona ndakamisira message achapindura ndakamisira message asati apindura zvake takamuvinga chapindura aiyo kunokwa kutotonhora wese musiya ndakatonhora nematenesi ndasindati ndipfeke majombo anenge echisecurity chaiwa machingelani ndiwo andapfeka anovhara chando aiwa chero mukavamirira zvenyu SIS MELLY mukauya muri vangani chero mukauya muri vangani dzikamai zvenyu isusu kana torya tongoita kusvikirwa soko ngoona chikafu nongooti kodzi idla varatidze shogel so hai ipapopo ipapapa hatimbonyanyo kutyira stereki because kudya ndokubasa kwedu hanimaona so vaya vanenge vachiti dhumebhi vakuda kuchallenja manje ndakutoda kuchallenja vanenge vane mari irimo because ndaneta nekudya nevanhu hanzi sisi dhumebhi my network is giving me problem please ask SIS MELLY if she sells the heads I am looking for 2 of them yes hanzi yes ndiri kumatengesa Veronica
Dube hanzi ndiri kumatengesa naSIS MELLY hanzi ko Comfort akadzoka here so kudzorera kumashure hanzi hana kudzoka ndiri kushaya nguva yekuenda kumba kwacho kwakanzi paine hama zvicho tukangotanga taita matox ini ndiripo kuitwa matox nana Comfort akachimuchengeta then pozotangirwa ipapo saka ndishaya time kuti ndisvikeko chatrai kuti ndisvike kumangwana nakuswera mangwana mazvinzwa here hanzi naSIS MELLY ndiri kushayiwa time nenyaya yekuti handisi kubatikira ndoswera ndiri busy so vari kuda kuti vataure vaite matox vanhu vekumba kwana Comfort naSIS MELLY then votaurana kuti zvakamira sei nevaya vaimuchengeta mazvinzwa here vabvunze ndo vanga vachiti ndasina kuona comment mazvinzwa here mapanzwisisa here papapa veheti hausi kubvunza price ko wangobvunza kuti maheti so hanzi unouya kuseri hanzi maheti maclutch bag zvose ndinazvo kwemanondo clutch bag wa aiwa ndoda clutch bag ani maona so mukudya here ndorani kana kuti muri kungouya zvenyu palife musiri kudya ndorani ndati mbodyai ndorani kundinyira ndorani ukaita 3 days uchidya ndorani handina kumboenda ini kudzi handina kumboenda mazano ndiye ndakarara zvangu ndiri momba kuri kutonhora uku handina mboenda zirokakecha vangani handina mboenda kuri kutonhora uku kutonhora zvisingaiti shamwari yangu kutonhora ndakatofara paya ndawambinga ikati izvona ida kuti indiitira bhizinesi ndikati mwari mazvita madibvira nekupiko ndombozorora juni hose ndakaisa machira kuri kutonhora zvisingaiti mazano zvisingaiti kuri kutonhora kuno hanzi ko mablanketi mari ikoko kuSouth Africa zvotipenda my sister it will depend zvotipenda tinoda akaita sei kuno kune mablanketi type netype saka zvinotipenda tinoda akaita sei unofarira rasta rangu chete koina haundifariri zvakaoma hanzi sitatolandonana hanzi ati utengerwe mazondo ina handidyi mazondo ndo mahlangu once in a blue moon modya mazondo SIS MELLY once in a blue moon kutomakwanisa zvekutodaro some pressure cooker chain in 800 meters take the exit on the left hanzi nakudzisara komai vaya vekuenda zimu murume wavo asungwa vakazudi variko kuzimu vakazvara hanzi variko kuzimu vakabatsirwa kudhara mwana wazita tove nemwedzi hanzi variko kuzimu vakazvara inyaya ndevasikana vamwe rumwedzi alright hanzi ini ndaitengesa ndolwane mugudhugudu and machisa in form of tablets but ndambomira now neprice zvikudhura wambomira zviri kudi zvikudhura here zvikudhura here hanzi okay hanzi naveronuka ndokuwhatsapp noita whatsapp because ndikuda to maheads neni kana maagumba totaurirana ani maona so guys taurai kuti imimi vanhu vari kuti why vasiri kuda good morning tendai Ruvisi how are you why vamwe muchiramba kuti hamudi kudya ndorani inobetsera ndorani inodya chanemurume andi vakabvuma zvekudya ndorani kungomisira kamboriji asinganirikini asingaoni anozvizvizoise inosimbisa ka handi ndorani inosimbisa mumiri hanzi ukaidya 3 days dzakaderekana hanzi musi wekutanga umwe unogona kuidya igokugura mabhonzo ukainzwa ichikugura mabhonzo kana kuti ichikurwadza mumuviri hanzi inenge ine something chainenge ichitora pamumiri wako then wobva waderekedzanisa 3 days uchiidya unobva waita strong mabhonzo ako anobva asimba
paya painenge chikurwadza mabhonzo hanzi inenge chishowa kuti une something chirwere chiri mumiri mako chinenge chida kurapwa nendorano ani maona so isusu data mai manje rinogona kutisiya iri kuti yaitaura 2 something 2 gig 298 megabytes so tozotaura nyaya. I'm trying to charge my phone SIS MELLY when live ndotoibvisa pacharge zvangu. I can't miss live ya SIS MELLY. Hapana kana nyaya iripo mufinira kuchaja phone yako totongozvinakirigwa isi chingotaura edu nyaya. Hanzi na senior bachelor ndakanzwa kuti ndorani inosimbisa nhengo yemurume. Ndavaudza SIS MELLY. Handisiyi vangu, handisiyi. But senior bachelor yaungaihla here ndorani vari mune pride yavanayo. KC UK ari kufona. Kundifonera? Hanzi maybe information you say unoiwana kupi. Ndiri bishu manyama raini yashawo. Plus futi hani imboterere munzo plus futi ndakakuudza iwani kare kuti ini ndisati ndakuita chibishu ashawo manyama ichi. Ndaitobetsera vakadzi vakawanda. Ani maona. Ari madzimai. Ndandiri madzimai. Maona ndaitoenda kumasowe. Zvazvandagara ndichikudza ndaitomboeriwa muprofita ndichibetsera madzimai akawanda. So asi tibebina ichimbotiudza panyaya yekuprofita apa. Zvawanga uri muprofita iwewe unoona sei? How do you waiona sei zvinhu zvaunozviona chii chaitika? Wairota waishandisa musoro wegora? Handishanda ndaimboshandisa musoro wegora. SIS MELLY chiprofita chiri pakawanda chiri pakasiyana siyana. Chiprofita chimwe unoita kunzwa muhana yako inokuti ukatarisa munhu yotokuudza kuti munhu uri kumuona zvakati wobvunza futi katatu zvongoramba zvichikuudza izvozvo. Then umwe anoita kunzwa munzeve. Ani maona kunzwa munzeve. Umwe anoita kuona senge ari kuona TV ani maona. Chiprofita chiri pakasiyana siyana ani maona. Hanzi tumepiwa iwe muprofita chaiye kana pane vadzidzi kana vanondiziva vekukwekwe chaiye vanotokuudza kuti ndimadzimai mudzidzi ndaitonzi mudzidzi Lostenzi. But zvinomaje zvinofamba sei from profita to enashawo? Iko zvino manje wakazonyanyisa ukuswicha wewe from madzimai to enashawo. Wakati from madzimai to ameno something else. Ndozvazvinongoita. So hani maona ini ndaimprofita. So ndakabva ndangoti regai ndisiye zvechi zvakamomera munhu kupenga chaiko. Ndakangoti regai ndakabva ndasiya chinamato ndobva ndangodzosa zvinhu zvangu muchivanhu hani maona. So ndakuita zvinhu zvangu as muchivanhu ndakushandisa zvinhu zvangu muchivanhu. Saka ndogara ndiri right ndogara ndichitaura kuti munhu wese anenge ari profita anogona kuchinja kuenda kuchin'anga kana kuti n'anga inogona kuswicha kuenda kuchiprofita. Ndogara ndichitaura izvozvo kuti kazhinji kacho mweya unooperata muzvinhu izvi mweya one spirit. Hani maona mweya one. Kana ivo vaya vamunoona vamunototi mashawo mazhinji vaya anenge atori uri madhimoni mazhinji hani maona. So inini zvinhu zvangu ndakuzvita muchivanhu. Zvinhu zvangu ndoita muchivanhu zvokuti chero ndikangoona ndinotokwanisa kuona dambudziko remunhu but nenyaya yekuti ndaabhishu ashawo umwe munhu anogona kundidzikisira. So then ndobva ndangonyarara. Handichazvitori serious asi ndichida kutobetsera chaizvo. Ndida kutobetsera chaizvo adzitibetserewo. Hanzi saka wakuita zvebute ndaakushandisa bute ndora ndakushandisa most of the time ndine bute indoshandisa bute nesalt ndozvinhu zvangu zvandoshandisa handishandisi mushonga. Kana ndaakushandisa mushonga ndinenge ndatorotera munhudzi ende anomutsverera mushonga wakati. For now ndinoshandisa bute rangu ndozviitira zvechivanhu zvangu ndega ndokwanisa kutozvigeza inini pachangu. Azimondingwa mari aiwa handidli mari manje ndinotogeza manje ndinotobvisa minyama inini manje inini because ndinenge wandiudza hanzi madzimai ashawolo. Ndatori madzimai ndosikani muchiwa ndichiuya nedzimwe nyaya ndichikupai matips ndichikuudzai because
ndaitoriwo madzimai ndaipinda masowe kwawimbo yekumandarwena ani maona hanzi wozondoroterawo tione hanzi vamwe maprofita anomikisa pane vamwe maprofita vanomikisa zvinhu vamwe vanoshandisa bute then nemunamato zviriko izvozvo then zvine zvingoenderana kuti chivanhu chako chakamira sei. Hanzi mudzidzi bishasha ndaitonzi mudzidzi Lostensius J ndainamatira kugora kwawimbo kusenda Zimbabwe ikoko ndokwandainamatira kuCZT uko hanzi naDJ Moganyani Moro SIS MELLY esimo zviri sei wangu turn right. hanzi bute unoshandisa sei bute ini ndinofemba then rimwe ndinogeza naro but handamuoni sometimes amumbondiona ndakabata chigaba chebute kandakadi handisi munhu wekuti ndinofemba bute pese pese ende ndikatofamba nemi amutokana ivo SIS MELLY avatombozivi ndofemba buta hautombokona rimwe zuva ndakambokona hangu rimwe zuva kana ivo SIS MELLY vakasikatozvizivi kwai ndakambokona rimwe zuva but it was none of my business. Ndakambokona chisvuta bute iroro chivharo chegreen so hanzi ndimepizvishiwa ndaingoda kungokubvunza pane zvandaingoona so waida kundibvunza so indinofemba bute kufemba bute kwandinoita kugarira mai mwana mota dzinobva nekoko so ndogona kugara newe 2 days ukasaona kuti maybe anoita zvebute but ini ndinotofemba bute nditori nemachira angu andinoshandisa emachemberi nditori nezvinhu zvangu zvandinoshandisa zvitori mumba inini handisi manjuzu SIS MELLY ini ndiri machemberi ani maona pane different inini ndine mudzimu wemhondoro ndo wandinawo handisi vasikana vekumvura vanozouya but ndine wechivanhu chaicho vanozouya pandiri but inini ndine mudzimu wemhondoro ndo wandinawo pandiri mukunzwisisa here zvandiri kutaura so bute rangu inini kana ndichishandisa handingobhemi pose pose ndinoita kutonzwa kuti nhasi ndoda bute tokrevha bute rangu ndotora bute ndogara pasi ndobhema kana ndiri kumba kwangu sometimes ndino most of the time ndinotobhema bute rangu ndiri kumba ndopinda mumba mangu ndofuka micheka yangu ndotanga kubhema bute rangu ndine micheka yangu ndiri kupi ndiri kumba ani maona bute ndo chivanhu changu ndinotorishandisa hanzi what's the different bute rematare nerehondo hanzi ndeupi iwoyo wemhondoro kana tichiti rega ndimbotanga ndapindura uyo ati bute rematare nerehondo kana tichishandisa bute rehondo handi maona unenge une hatiti pane hondo dziri kumusha kwenyu dzauri kuda kurwisana nadzo iwewe dzauri kurwisana nadzo then unotanga kushandisa bute rehondo uchigeza naro ndobute rehondo uchigwisana nehondo dzekumusha kwenyu handi mungoziva kuti vamwe nevamwe mumadzinza medu mune zvakawandawo zvinenge zvichikuteverawo zvinokonzereswa nemumadzinza kamo then wobva washandisa bute rehondo kana waakuda kuita matare ako iwewe unogotiridzira uchipopota kuti zvidini wewe kana waakuda kuti uite matare ako ndo paunotora bute rako riya rematare wakuchiita matare ako wakuchikumbirira nebute rako riya rematare woshandisa bute rako riya uchikumbira zvaunenge uchida uchitaura nevadzimu vako vachikuvhurirawo nzira dzako dzaunenge uchida kuti vakuitire wanzwisisa here zvandakuudza hanzi ichi chinonzi ibhishu bhishu ibhishu then umwe uya andibvunza kuti kudii handichazivi pawandibvunza mubvunzo uya ndaukangama pawandibvunza wandibvunza kuti kudii ndakangamwa mubvunzo uya wabvunza then wamanzwisisaka so indakabva ndangotora zvinhu zvangu ndobva ndazviisa muchivanhu ndikazvigadzira kuti zvipinde muchivanhu so vanhu vakawanda utokwanisa kutobetsera munhu
but nenyaya yekuti basa rangu randinoita iri handingakwanisi kuzogeza umwe munhu anobva atozoti pishu ndigeza hazviti ashawo wazvibata ka ozoti kugezwa naashawo amana here hazviti but kudzikisira ikoko ndotokwanisa kutogeza zvekutoti zvinhu zvako zvinotoenderera mberi kutokumbirirawo someone iye ndidhumepi ndotokwanisa kutokumbirira paya paitaurwa nevanhu vachiti dhumepi ngagere vhudzire ndaingodairira asi kuti ndotoristaila vhudzire handina kana kumbozoda kuriita ndoga vhudzire zvinongozviita zvoga mufungi chandingatoita ndechekudzosera remumasaiti randakabvisa ndo randingadzoseri ndoridzosera ipapo reta hanzi ndati ndeupi mudzimu wemhondoro haugoni kudayira futi asi uri mudzimu wacho aiwa ndikudaira ndikuenda naye mudzimu wemhondoro ndine mudzimu yese mazvinzwai inosanganisira kuti vashavi ndinokwanisa kukushavisa wanzwisisa ndokwanisa kuenda newe kunokushavisa vasikana vemumvura ndinenge ndinawo vavhimi vanenge vachida kuita zveuvhimi vaya ndinokuitira so mudzimu wangu ndowandi kuti wemhondoro indinoinda pese ndo pandinoinda pese pane vamwe vaya vanongonzi let's say vasikana vekumvura umwe anogona ane mudzimu wake wemanjusu chete but haakwanisi kuti akuitire zvimwe zvekukushavisa kana kukuitira kana nchiti kushavisa muri kunzwisisa kuti ndiri kuti kudii zviya zvekuti unenge uda kukumbirigwawo kuti ndivhurireiwo basa rangu kana kuti sei anenge ngori nemudzimu wake wemumvura chete iwoyo zvaanenge achiita zvevasikana vekumvura manje inini ndine mudzimu yese ndinobata mudzimu wevasikana vacho vekumvura nemhondoro newekushavisa vashavi vanenge vachikumbira zvavanenge vachida kukumbirigwa ndio mudzimu wandiri kutaura iwoyo wapabata ka ndio wacho mudzimu wandiri kutaura ende mudzimu wangu iwoyo ndinokwanisa futi kudeedza mudzimu wemumusha munhu anenge asina mudzimu ndokwanisa kukudeedzera nemudzimu wangu wobva ndakugadzirira chivanhu chako ndio mudzimu wandinawo ini Keep right at the fork. Andimaona hanzi wo une chibaba chemudzimu ndine chibaba chemudzimu so ndine chuma ini chuma changu chandinacho chinenge chine macolors ose andinenge ndinawo makala ese ndinenge ndine chuma chevasikana vemudzimu ndine vasikana vemumvura ndine macolors emhondoro macolors ose akawanda hanzi dhumepi ndikumbirirewo basa Alright, ndokukumbirira wazviwa. Ndine chibaba chemudzimu tisu zvibaba zvacho. Ani maona. Ndinotobhonga ipo panapa kana ndakuda kubhonga ndinotobhonga. Kana nevoice amunzwiwo here kuti voice iri arina kumirawo mushi. Zvimwe zvinofanira kuti muchingoona kuti hanzi nobhadharisa iri handibhadharisi. Matare oga vadzimu vangu ndivo vanongokuudza kuti madima kuti tikuitire zvakati. Unotaura nevadzimu vangu hautauri neni. Unotaura nevadzimu vangu zvinoenderana kuti wataura nevadzimu vapi kana wapinda mumatare pamwe wasangana navo vanoda kukuitira zviri nyore wangokuitira mahara pamwe wasangana nevamwe vanoti ndibhadhare unongoda ndikuitire zvinhu zvako mahara here ine handisiri ndinochaja handisiri ndinotaura because kana wangouya mumatare zvinongoenderana kuti unosangana nevadzimu vapi vokuitira zvinhu zvako handiwanzwisisa ipapo so ini zvinhu zvangu ndinechingozvita private asi vakawanda manje vanotondiziva kuti Dhumepi anodetsera panapa ndo pandisina hangu kudi kuzvitaura hani manzwisisa hanzi kuti azobhuka laini hanzi plus pablack label apa ndo pandakatoona kuti hazvisi zvoga izvi black label ndokubasa kwangu ndinotomwa hanzi saka unozviita nguvai handi munoona kana ndikabuda paya ndikaenda kubasa sometimes ini matara angu ndinoita na 12 na 3 kana ndikaenda kubasa kwangu ndikaenda manheru ndikaita madhira angu andaita
kana ndodzoka ndichizvichenura nebute ndogara pasi ndoita mudzimu wangu ndozvichenura ani maona ndakutoita matare angu. So kana ndine matare evamwe vanhu anenge ari strong ndogona kuita 2-3 days saipapapa kubva pandakabva kuDurban ndandine vamwe vanhu vandandichitira matare avo andambovhera ndaenda kubasa kusvika pari nhasi handinambovhera ndaenda kubasa ndiri ndichiita matare anenge ari strong. So handifaniri kuti ndinde kubasa ndototya kuti ndosvibisa matare emunhu anenge akumbira kuti ndimuitire zvinhu zvake zvaanenge achida kuti ndimuitire. Handiendi kubasa kana ndichiita matare sometimes ndinotomona anotouya ondikumbira kuti maybe ndinoda kuti undiitire zvakati. So ndobva ndatoti alright ndokupa mazuva 3 days musi wechi4 uzondibata because ndisingadi kusangana nevanhu rume. Handimoona matare haadi kusvibiswa, haadi zvinhu zvakaipa. Handiwaona hanzi wakaziva sei kuti une mudzimu? Wakaziva sei kuti une mudzimu Dhumebi? Zvinongoonekwa. Handiwaona ini ndichienda first time ndaenda kumasowe ndaingoita zvikungonzwa. Handiwaona ndobva ndatestiwa chiprofita ndobva vanhu vachingotaura kuti ava vane midzimu inoda kugadzikwa but midzimu yavo ngatiitenei uye kuchiprofita iwe kuchinamato. Handiwaona ndobva midzimu yangu ndobva yateniwa ndobva yaenda kuchinamato. Pandakazosiya chinamato ndakabva ndangodzosa midzimu yangu kuti idzoke kupi? Idzoke kuchivanhu. Inini kumba kwedu kudzinza kwedu kwanga kuina mbuya vangu vanozvara baba vangu ndo vaita zvechin'anga vaita zvechivanhu. Handiwaona. So patakazoita magadziro ekuvagadzira anonoziva kunonzi magadziro zviya zvemidzimu zviya pakaitwa zvechivanhu zvakangoitika. Pane zvakangoitika zvechivanhu ndobva ndagadziro ndo pakatanga kutaura mudzimu wambuya zvose machira ambuya zvese ndakabva ndazvipiwa ndobva zvauya kupi kwandiri pakugadzira kwakaitika izvozvo zvose pakane zvakangoitika ipapo ndobva zvangouya kupi kwandiri. Mani maona. So pandakangoti kana infact izvozvi kana uine dambudziko rinoda zvekuti uri kuda zvekunocherekwa mushonga ndikangorara ndokwanisa kurota mushonga wemunhu kuti andiri kuona munhu inda unomucherera mushonga wakati ndoratidza gwenzi rako raunenge uchida ndokubetsera ndokupa. Handimaona. Hanzi sakati maybe unofarira kupota uchiuya uchidzidzisa nezvechivanhu chakachena. Inini ndofarira kuita handifaniri akazhinji handifariri zvepanhingirikini zvepafoni kana chitaura zvechivanhu zvemudzimu yangu. Handimaona zvinhu zvandinokoshesa sterek. Nhasi ndatofarisawo hamene kuti ndafarisawo sei kuzvitaura ipapa ndenge ndatofarisa ende hamaimbozviziva kuti ndo zvandiri. Handimaona. Asi munhu akazogara neni anoenda nekundijaira anongototi alright munhu zvahara zvisi zvega. Ende inini chero ndikatoenda pane muprofita anonyepa ndikangoenda paari so ndikamutarisa ndotobva ndatongokuudza kuti zvinhu zvaari kuita zvindezvenema hazvisi hakuna chinhu chakadai zvinhu zvakadai ndezvakadai ende munhu ari kushandisa zvakati. Handimaona. Mudzimu haudi chibhishu ipapo uri kutaura chokwadi. Hautodi basa rakaipa irori randinoita iri. Hautodi zvinhu zvisina basa. Kwandiri ndiri kutoita zvinhu zvisina basa. Ndosika ndichiti kana ndikaona matare emunhu ndinotokumbirira ndogara pasi 3 days ndichiita matare angu. Munhu ndozomuudza tozouya dhei rechi4 kana kuti unozouya zuva rakati ndisingaendi kunoita chibhishu. Handimaona. Matare anoda zvinhu zvakachena. Ini kana ndatobvawo kuchibhishu changu ndinotopinda mumba ndinotopinda mumba mangu ndogara pasi ndoita matare ndichikumbirira ndichizvichenura nebute rangu. Ende kana ukauya uchiti ndikuitire matare usafunge kuti unozowana kana muplate yangu yedanda muine mushonga. No, ini handishandisi mushonga ndine bute. Mushonga hanimanzwisisa kuti mushonga ndinenge ndakutozokuitira hunge ndasangana nedambudziko rako kuti rakamira sei. Handimaona ndokuitira matare. Masare ndinocheka. Yes ndinocheka but kudhara ndaitozviita ndiri
iko zvino ndinozviita but ndinoita zviya zvekutoti ani munoziva kuti masare SIS MELLY anoda kuti ukacheka munhu angodi ucheke munhu mahara unoita bofu nekucheka vanhu masare zvinokonzera unoita bofu masare zviya kutora minyama yevanhu yakawanda ani maona nogona kukudza ndogona kuonera kuti yesu une sare ndotokudza kuti ndanotsvaga samwana nekucheka masare ndiri kumasowe ndaicheka masare but for now ndakambozviti regai ndimbomira asi SIS MELLY havadi kunzwa havadi kunzwa zvekucheka havadi kunzwa zvekuchekwa masare SIS MELLY hanzi hamudi kuva zvekuchekwa masare ndinoita hani maona so kutoshamisika wangu tazotombozvitaura zvokuti unocheka vanhu masare ndosikanda kuziva kuti asi maitozopedzera mazviba